Kazuwa zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chamazuva ose kunai pastor. Toda kutenda nevari kuramba vachitumira mibvunzo. Ndimi munoita kuti chirongwa chirambe chichienderera mberi. And regai ndigare ndataura kuti sometimes mibvunzo ine yakawanda nguva imwe chete zvoita sekunge tanonoka kana takuignore. Tenge tisina, we deal with each question for each day at one particular moment in time. Saka tinokumbirisawo kana maunza mubvunzo wenyu, just be patient. Munozongoona wapresentewa tauadresa. Regai tipinde mukati memubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu mukati mezuva ranhasi. Ari kuti iye kunai pastor, ndingabvise here chegumi nezvipo kana ndichishanda kunyika yevamwe ndisina mapepa, vanonzi ma illegal immigrants. Mwari pastor, ndakatopara mhosva kana ndakaenda kunyika yevamwe ndisina mapepa, ndiri kutogara ko ndisina mapepa, asi ndiri kushanda ndichiwanawo zvandowana. Zvino mari yacho inobvisirwa here chegumi, mari yemunhu asina mapepa ari kushanda kunyika kwaasina mapepa? Ndo mubvunzo uri kubvunzwa panapa. Now ndira kutaura ndichiti inini ndifuka takambopindura nyaya yakada kufanana neiyi sometime back, but ndira kudzokora ndichiti nyaya yekuenda kunogara kunyika yevamwe kusiri kwenyu musitombori processed in any way. Haina kutanga nesu nhasi. It's not a modern thing. Kubva kare zvakagara zvingoriko. MaIsraelites akapesera agara kuEgypt for 400 years. Vaendako pasina any processing of papers. Vakatoenda nenyaya yenzara yanga yaitika kunyika yavo kuEgypt kuine chikafu. So they were immigrants dzakakonzereswa nesome economic problems. And vasvika ikoko zvakare zvinonzi even money failed vakuEgypt ikoko. Some inflationary issues were rampant in Egypt, but they were staying there and they were being very productive. Kusvikira Pharaoh azoti vanhu vari kuva very productive ava vachazotinetsa vakutirwisa munyika medu, ngatite make sure tinouraya the male children. So ndirongobudisa kuti this was not a new phenomena, and maybe someone is saying hapasi mazuva acho kuti kune mapepa aigadzirwa here, zvakakune mazvimapepa here. Regai ndiverenge kuna Luke first of all to answer that question. Luke chapter, is it chapter 2 that I want? Chapter 2 and verse 1. And it came to pass in those days that they went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed. And this taxing was first made when Cyrenius was governor of Syria, and all went to be taxed, everyone into his own city. Some kawarenga mamwe mavhesi parotonzi taxed panoti they were to be taken a census. Saka nyaya yekuprocess kwamapepa haina kutanga nhasi, yakagara iriko. Vaitozikanwa kuti nhingi anogara pakati pahouse number yakati pamba pakati ane vana vakati mazita avo ndinhingi nanhingi. Saka dzokera kusha kwenyu tauda kukutorera tax and we need to count you. Saka zvemapepa izvi hazvina kutanga nhasi, but we still see kuti even in biblical times people were moving owing to certain challenges in their own land, vachienda kune dzimwe nyika to seek refuge. Saka hazvisi zvitsva zvinhu izvozvo izvo. Now ndakuda kuverenga mavhesi ane chekuita nevana vaIsrael time yavanga vakufanira kubuda muEgypt vakudzokera kuCanaan. Ndichaenda kutanga kuna Exodus chapter 12 verse 35 kuenda pa38. Inoti, and the children of Israel did according to the word of Moses, and they borrowed of the Egyptians jewels of silver and jewels of gold and raiment. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians, so that they lent unto them such things as they required. And they spoiled the Egyptians. And the children of Israel journeyed from Ramesses to Succoth, about 600,000 on foot, that were men beside children. And a mixed multitude went up also with them, and flock and herds, and even very much cattle. Saka muri kuona kuti vana vaIsraeri pavakabva kwakabva vatori kuya kuzopema chikafu, but vakubuda vaane mombe and flocks and everything, vakatokumbira nejewelry and everything even from the Egyptians. And zvinhu izvozvi zvavakabuda nazvo izvi ndo the very same items dzavakazoshandisa kunamata Mwari murenje. Panga pauda kuva let me read Exodus 35 verse 4 and verse 5. And Moses spake unto all the congregation of the children of Israel, saying, this is the thing which the Lord commanded, saying, take ye from among you an offering unto the Lord. Whosoever is of a willing heart, let him bring it, an offering of the Lord, gold and silver and bronze and blue and purple and scarlet and linen and goat's hair and ram skins. Unzai tivake sanctuary. Now, mhuka dzese vakadziwana vakuEgypt pavakashanda vachiwana mugove wavo, ndo zvakudiwa manje naMwari kuti zvichishandiswe kuvaka imba yaizonamatirwa Mwari. Saka havana kuti because takazviwana tiri kunyika isiri yedu saka hatigoni kupa Mwari zvinhu izvozvo. No, they knew kuti nyaya yekuprocess kwamapepa nekuwana zvauri kuwana usina mapepa, those are two different things. Nyaya yekupa Mwari chipo
nekusava namapepa, those are two different things. Zvinhu tu zvakatosiyana zvisingakwanisi kubatanidzwa. Iwe unogona kunge usina mapepa but uri kutoshanda wotimbira munhu gadheni rake otokupa mari wotonotenga chingwa zveshuwa wotodya. Wogona kuti handisi kunotenga chingwa because mari ndaiona ndiri kunyika kwanisina mapepa. Ayo unotonotenga chingwa wotodya, wototumira mhuri dzakasara kumpa chikafu wotodya vachirarama. Saka if you can do that, it means it's your increase and you need to glorify God for that. Kuti yes, in fact ndofunga kuti ndimi vanhu vanofana kutopa zvegumi kutopfura umwe vanhu vese nezvipo kupfura umwe vanhu vese, because you should actually be saying, Lord, we are in a foreign country, we don't have any processed papers, but you are blessing us still. We are being able to take care of ourselves. Tiri kutokwanisawo kushanda tisina mapepa, tiri kutowana zvatiri kuwana nekuchengeta mhuri dzakasara kumba nekuzoendesa kuzvikoro. Mwari tokutendai. Hatizivi kuti tichasvika rini tiri muchimiro chakadai, but as long as tichiri pano, please may your name be blessed, and here is our offering. Kana kuine vanhu vanofana kutopa offering, vanhu vari kudzimwe nyika, even vane mapepa asina kuprocessiwa zvakanaka, because ndimi muri kunyasoratidza kuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro penyu. Mungade makadzingwa kare, makadzoka kunhamo yamakatiza in the first place, but God is protecting you. So there is no way you can fail to acknowledge the grace of God upon you. Saka musabatanidza zvinhu izvi. Kana mawana zvamawana Mwari achikukomborerai, give back to God to acknowledge that it is God who is taking care of you. Mwari akukomborerei atibatsirewo tese. Amen.